Greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ, the family of daughters of virtue. My name is Prophetess Memory Matimbire from the Diniwa prayer group. Maneru ano ndauya nesoko randapa theme inonzi richabudazve. Ndichariverenga kubva kuna Judges chapter number 16 ndichitangira verse number 17. Inotenda kuti umwe mudzimai achakurudzirwa naro. Verse number 17. So he went on and told her everything. No razor has ever been used on my head, he said, because I've been a Nazarite dedicated to God from my mother's womb. If my head were shaved, my strength would leave me, and I would become as weak as any other man. When Delilah saw that he had told her everything, she sent word to the rulers of the Philistines, come back once more. He has told me everything. So the rulers of the Philistines returned with the silver in their hands. After putting him to sleep on her lap, she called for someone to shave off the 7 braids of his hair, and so began to subdue him, and his strength left him. Then she said, Samson, the Philistines are upon you. He woke up from his sleep and thought, I'll go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. My God. Then the Philistines seized him, gouged out his eyes, and took him down to Gaza, binding him with bronze and shackles. They set him to grinding grain in the prison. Verse number 22. But the hair, I want you to take note of this scripture. But the hair on his head began to grow after it has been shaved. Anerano ndauya kuzoencourage mwe mudzimai. Anoti akazvitarisa anoti handisisina pekutangira. Satan akandirova from left, right, back and front. Prophetess handisisina chekuti ndinosara ndinacho. Bhaibheri pataverenga panotaura nekuda kwemurume anonzi Samson. Nhau yaSamsoni vazhinji tinotenda kuti tinoiziva. Simba rakanga riri pana Samsoni vazhinji tinotenda kuti tinoriziva. Bhaibheri ndokuti Samsoni ndokukonzeresa munyika yemaFilistia. Akakonzeresa zvokuti all the rulers of the land of Philistine vanoshaya zano nekuda kwake. Ndokufunga kuti tingamugone sei mukomana uyu. Bhaibheri roti rimwe zuva ndokuenda kunotsvaga pfambi. Yatsvaga pfambi ndokuenda kuti enda unotamba naSamson. Kana watamba naSamson tichatanga tichapota tichikubhadhara. Chatiri kuda pana Samson ndechekuti ungonotsvaga kuti simba rake rinobva pai. Bhaibheri rokuti ndokuya mukadzi ainzi Delilah, ndokutanga kutamba naSamson. Vachitamba matambiro angaitwa nemurume nemukadzi. Vachitamba matambiro angaitwa nejaya nemhanda. Vachitamba chikudo every day. Vari pakati pekutanga pamba chikudo. Bhaibheri rinoti Delilah aizongokaruka ati kohani. Nanhasi usati wandudzwa kuti power rako rinobva kupi. Bhaibheri rinoti Samson anotanga achambonyepa. But Delilah, she is a persistent person. Chandakadzidza muupenyu ndechekuti Satan does not easily give up. The devil doesn't easily give up. Mwana wamwari akanamata nhasi akaona zvisina kuita mangwana haanamata. Mwana wamwari akatsanya nhasi akaona zvisina kuita haatsanye zvekare. But Bhaibheri rinoti Delilah anopersist. Zuva rekutanga achinyeperwa naSamson. Zuva rechipiri achinyeperwa naSamson. But Bhaibheri rinoti nerimwe ramazuva Samson ndokufarisa. Ndokuudza Delilah akati unoona
ndichizvarwa ndakazvarwa mukuburikidza nechiprofita. Baba vangu ndokuprofitwa, mai vangu ndokuprofitwa, asi ndokupuhwa mhiko dzavakadzi vanofanira kundichengeta nadzo. Imwe yemhiko ndeyekuti handifanire kugerwa musoro. Ndikagerwa musoro simba rangu rinopera. Pane mudzimai wandainga manheru anhasi, ndikagerwa musoro simba rangu rinopera. Bhaibheri rinoti Delaira ndokuti maita zvakanaka. Ava manheru Delaira ndokutuma nhume ndokunoudza maFilistines kuti huyai azondiudza pane secret yake. Pane vazhinji vane masecrets asingafanire kufumurwa pese pese. Pane vazhinji vane masecrets asingade kutaurirwa vanhu vese vese. Bhaibheri rinoti afumura secret. Manheru iwayo vakauya vakamugera. Vapedza kumugera, Bhaibheri rinoti simba raSamsoni ndokuenda. Pane vanhu vandainga manheru ano vane maproperties akagerwa. Pane vanhu vandainga manheru ano vane mamarriages akagerwa. Pane vanhu vandainga manheru ano vane mabusiness akagerwa, vane macalling akagerwa. Satani akakugera sekuti wakasara usingagona wafadza. Satani akakugera sekuti wakasara usingagona munamato wesadza. Satani vasatamaha akakugera sekuti ukazvitarisa hauna chaunobuda nacho. Ukatarisa kwavaive nepowasiwa uinapo naSatani kuzviuraya kuri nani. Bhaibheri rinoti havada kumugera chete, vapedza kumugera vanomutorera maziso. Kwete kumutorera maziso chete, vapedza kumutorera maziso vanomuendesa mujeri. Vamuendesa mujeri. Bhaibheri rinoti anonzi ngaagare achipura chibage zuva nezuva. Ndiye aivatsokonyorera zvibage zvavo arimo mujeri. But Bhaibheri ndinorifarira nekuti Bhaibheri rinoti handipo pakagumira Samsoni. Pane wandainga manheru ano, pane wandainga manheru ano vakakugera hongo, vakakudzorera kuruzevha, vakakugera hongo, vakakudzorera muhoni room, vakakugera hongo, murume akakudzorera mumba kwenyu, vakakugera hongo, vakakudzinga pakambani, vakakugera hongo, dzimota vakatora, dzimba vakatora, hapana chavakasiya. Wakafanana nemunhu ari mujeri, wakafanana nemusungwa, hauna pleasure, hauna freedom. Vanokuchengeta, vanogara vachikufudza, but pane pandinofarira, pane zvandinofarira, pane zvandinofarira. Arimo mujeri achitsokonyora chibage chakakanganikwa nemaFiristia. Ndechekuti ravagera iri haravoshatamaha, ravagera iri heravoshikamaha, zvichida vakashandisa hair remover, ravagera iri zvichida vakashandisa chigero chekumusha, ravagera iri zvichida vakaita yekubhabha, yavagera iri heravoshikamaha. Variko vakavarairwa. Bhaibheri pandaverenga pavhesi 22 rinoti rakatanga kubudazve, vhudzi rakatanga kubudazve mumubaravara imomo mavakakusiya uri, rakatanga kubudazve muZudha imomo mavakakusiya uri, heravoshatamaha, rakatanga kubudazve haravavashikamahaya mautetararabosha mandararaboshikamah. Ndauya kuzoudza umwe munhu kuti vakaita mistake, dai vakadimbura musoro kwete kubvisa vhudzi, dai vakadimbura musoro kwete kushandisa hair remover, vakavarairwa vari pakati pepati, vari pakati pekufara. Vhudzi raSamsoni riri pakati pekubuda, vhudzi raSamsoni riri pakati pekuwanda. Bhaibheri rinoti nerimwe zuva ndokumudeedza papati kuti auye kuzopemha, auye kuzopefoma, auye kuzovatambira. Ndavaimushandisa kuti apota achipefoma vachifara nemakongubaitsi avo. But Bhaibheri rinoti nerimwe zuva havana kumutarisa mumusoro. Dai vakamutarisa vaitanga vamugera vasati apefoma, but vanomutora opinda mavaipefomera. Pane wandauya kuzoencourage, pane wandauya kuzopa hope, pane wandauya kuzosimudzira. Rinobuda zvekare, rinobuda zvekare kunyange vakaita nehair remover, rinobuda zvekare kunyange vakaita nemushuha, rinobuda zvekare. Herabosvikamaha mautetererabosha mauretariata makatariatara ari
arimo imomo anotanga kunzwa kusimba, arimo imomo anotanga kunzwa kupower twasina uziva twabva nekupe, arimo imomo ndekukumbira veve padhuze akati pane mapira here ari padhuze neni ndiendesei pane mapira eraboshakamaha. Bhaibheri rinoti ndokumutora ndokumuendesa pane mapira maraboshikamaha erabosha mautatarabosha marakariatara. The verse 26, Bible no Samson said to the servant who held his hand, put me where I can feel the pillars that support the temple so that I may lean against them. Now the temple was crowded with many women, and the rulers the Philistines were there, and on the roof were about 3,000 men watching Samson perform. Then Samson prayed to the Lord, Sovereign Father, remember me, please go, strengthen me just once more again. Once again, once more, my Father, once more, oh God, once more, oh God. Ndidzorerei pakambani ipapo, ndidzorerei mumerachimo, ndidzorerei pabusiness ipapo, once more again. Ndidzokere kuchikoro, once more again. Can